love. I'm dog size and the hot under the bottom. There we are general butter. In fact, hey, I want to change it with jump down, up, down, gonna put in the account. One I ndazoka ndorefetonge honda ndaona mota yangu yaponda apa ndo pamandikaya pamairasa pamatonkomora chinja ndinoita kuvanzira tsangamidzi chinja apa ndini wandanzi ndorichinja zvandakaita hakuna anogona kuzviita kunze kwemuninja aiwaiwa gavanofaitana aiwaiwa vari kurira semagaba aita kutemesa iye mpanauyauyaka kurira kumagaba aiwaiwaiwa mavuzedechibaba akuda kumumhanyisa vhani dechibaba iaimuone chiuya chirita ipaponji vapedzira nengoma rikati baba andishanda baba andisi chibaba yane msindo chibaba izwa omdala ndowavula iwe aiwana kusara ndavazala vulazala aimuzvechivula somiserikazi ndati musanditambire handisedainini ndine one ane shining aiwa ndine lightning yauya yakonzerwa nesigning aiwaiva kune manisi enditichivilo mabhizimisi totora wemabhizimisi uye bhizimisi formally yeah.